You, Wagwan, this is your boy Riano, alongside Madzimai Serena. Alright, so mana, isusu chikura chakangoudza unzi you need to appreciate chese chakanaka chawaitirwa waize. So nasina ngoti mtori mukanaona da kutenda vanhu 2 already munhu 1 nerimwe group. So munhu anada kutanga kutenda ndimukoma Ola. Thank you so much DJ Ola for giving me the platform kuti timbokurukura ndikwanise kutsanangura zvinhu zvakawanda kumafans angu, because I feel like I had a conversation with my fans. So I truly appreciate. The environment was clean, the conversation was neat, and it was enjoyable. Ndakanakirwa, ndakafara kwazvo. So thank you so much mukoma. Endi ndakutenda nyaka nekuti ndakazoenda through my comments interview yeso ndakatozorealize kuti kuna vanhu vangondivenga naturally kuti ngondivenga bro, but after ndazoita interview na mukoma Ola, Rosala urkuitei, I'm trying to be serious. Urkuitei Rosala so chita kazongoji. Anyways, so maizia milendi vari bana. So chi ndungu kutenda mwana mukoma Ola. Thank Rosala ndungu ndikukubwanya ukunzwa wakufarisa. Thank you so much mukoma Ola. Thank you. Really nice conversation. Msamtiriri. Anyways, so thank you man. After conversation ndakavanda to feel out vanonakirwa nini. So man, thank you so much. Anyways, pepe pakuti mcheki mkuru man. Aiwa man, ingoroso inonzwa wauya mcheki. But thank you so much man. I appreciate my fans out. We are going to have more conversations. Mucha enjoy, mucha nakirwa, mucha putika. Uda kumbwanya nira mbona. Bye bye. Love you all. Ndakadzika gomo. Ndisina chandainzwisisa mgomo. Zvekufamba sei? That was that. Baba ndo kutongoshaika, havana kurwara, havana paivarwadza, hapana pakaitwa postmortem mukoma wangu. Hapana chakaoneka. Hapana chakataurwa mukoma Ola. A sudden death. Sudden death. Isusu tanga tiri rich Ola. Kumba. Rich. Yeah. Spiritually. Okay. I've heard people saying Oriano could be gay. Are you gay? Mukoma Ola indo cheka mkoma. Mcheki. Yuri mwana wa mai wangu. Ukudze. But anyways, let me see. You've just said it. Mukoma inindi no cheka. My baby. Right? Inini. With that gay. Don't you play for both teams? Not even. So the thing is, ndirakangoda kungotsvaga one anomira achiti inini ndinofunga kuti uri anoingocha. Ubva ndipa hanzvadzi yake. Mukadzi wake. Mukoma anoparadza misha inini. Mukoma inini ndocheka mukoma. Na cupcake. Isakafa kuti ndizvo maweeks chete, but pakazotama kuwe kuti you're in a relationship. Panyaya ya baby cupcake. I feel like I need to jump that question. Saka pano zikanonzi chiya. Anozika ndakuchida kuzwa wewe Ola. Arikudzipeni yako. Then asiri my main girlfriend how many? Mukoma wangu. Msikana wangu inini. Kwanise kundi contendant one. Yeah. Okay. Ando zviziya akwanisi. Bro, I'm fine. Mabeba anombuda bro.